Panapa poya nhau aiwa inopisa yemawayabouts ageza. People vanhu vakaona aiwa achiita that mapost akaposta paofficial handle yake X, right? And then in his address he mentioned mashoko ekuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe he knows where he is, right? People they all know this just because mavideos makaona and yakauya ikabuda ikanyora exactly the same speech yangetona geza, but panapa pane mashoko akubuda manje arichitaurwa mashoko ekunzi mukomana uyu location yaari kuri kunzi ari KG6. Sanambira mashoko atiri kufambira tichiona panapa ndoti wasubscribe like on the bell timira paindo vakomana vanobuda nyora chiti comrade Blessed Geza is at KG6. Una uniform nyowani yakapfeka mureza wenyika mutsva inzira dzemasoja uchachemwa ndatiregerai vakomana. Ndo mashoko ari kuda achitaurwa panapa nemunhu atanga chimoto, but panapa vanhu vanenge vachikweshana chiti aiwa saka kuya achipfeka uniform nyowani aiwa nethe flag ndozvoda kuti ari ku KG6 here. Timira macomments vamwe vanobuda nyora chiti so new army uniforms and zim flags are only found at KG6 question mark. Vanobuda nyora achiti saka polisi haipazi here paari apo, inga yakamboti iri kumutsvaka wani Ngeza. Polisi Ngeza hanzi ari paKG6 apo, svika ipo tione mukasabvarura zvimadhende zvaakapfeka nemhepo muchitiza. Vanobuda nyora achiti munhu ari kuSA uyo bambo achiti Albumsho Geza ari kuSouth Africa. Vanopinda vachitaura mashoko achiti KG6 wambopasvika here question mark, saka mavari mumba here oro muoffice. Mumwe anopindawo achiti waiziva one new uniform oseka makanyanya kuchachemwa. Mumwe anopindawo achiti muchanzwa kuchinzi masoja akwidzirwa salary nemakandini avo ave ma5 star, mark my words. Mashoko ari kuda panapa aiwa achirespondiwa nevanhu pamusoro pemashoko ekunzi aiwa Albumsho Geza ari paKG6. Vamwe vachiti aiwa saka paari ziti muoffice, vamwe vachiti ari kuSouth Africa, vamwe vachiti aiwa muchazonzwa kuti masoja awedzerwa mari pamwechete nemakantins avo ama5 star. Imbotidzai nhau iyi kuti muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Inoda kukuti aiwa Geza in the first place anomenshana mashoko ekuti mutungamiri wenyika amuziva kwaari, and now vanhu vakuya vachitaura marumors ekuti aiwa ari KG6 vamwe vachiti ari kupi. Murudza mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pina comment section medu nudza mafunguro enyu. So subscribe or like, so on the bell icon.